Baby, anozwa kuti sefanira zvachindivhaita kuti mangwana. So, I can't wait. And I know your weakness. The difference. Izvizvi zvokunetsa kubata izvi. Fork and knife. Okay. Sandofanira kudzidzisa bvudza ndizvo munhu anozondinyadzisa. Ndinozva nemaoko. Zvemuna unodya nemaoko sei pani pachidyiwa nevanhu vese achidya fork and knife. Zvako zvokubata fork and knife wakabatira gejo ka. Hatizvidi. Ndosaka da kungokudzidzisa nhasi. Zvinotaura zvega kuti fork and knife unoverenga uchibva kupi? Kuleft uchienda kuright. Saka kana kungotaurawo unofanira kungobvawo kuleft uchienda kuright. So unoti fork and knife. So fork yako inoenda kuleft, knife yako kuright. Usabata kunge wakabata gejo kudai. Tarisa ndiri kana nditaura newe. Unosabata kunge wakabata gejo kudai. Unobatawo zvakanaka chero chimwe chako chogona kungouya apa. Chimwe chouya apa. Wonyatso. Unzvizisa. Fork and knife uchiverenga kubva kuleft uchienda kuright. Baby unobata uchidayo. Unobata fork uchiita senge uri kuchachura. Toda kuita zvokuti auzonyadzisa. But nzwisisa baby kana ndichikudzidzisa. Toda munhu anozwisisa kana ndichikuudza. Chiita fork and knife and left right. Left uri kuita sei iwewe? Tarisa zvimaoko angu hauzi une left here. Left right ita left right fork and knife fork and ita nemuromo ka baby mani ita nemuromo ndazvinzwa iwe chimbobata ton enda wega chimbobata fork and knife chimbochera my we people aiwa baby ukabode aiwa baby so like you know fork and knife ndito ndachikuudza kuti imba ndizvo. Oh my god. ndizvo ndobata deso chimba alright chimba okay chimba chimboimba fork and knife no imba zvakanaka fork and knife enda unenge wega udzina kwacho unobika unenge wega udzina kwacho